kusvondo kwaanoenda kunonzi kuti unzi uri murume chaiye unenge wakaroora mukadzi Mandara. Saka iye anoti anoda mukadzi Mandara anomuzvarira vana vanofadza Mwari, vana vakazvarwa nemukadzi wakaroora asiri Mandara, havasi vana vane ropafadzo pana Mwari. Ndo chikonzero changu chandakanga nacho kuno kudare. Akatsva mumwe mukadzi akamisa mumba mangu akashandisa nhumbi dzangu nomukadzi wake vachirara pamubhedha pangu. Ari kundidzinga pamba, ari kuti hachandidi. Takavaka musha tese, tine musha kuno kuZimbabwe kuno kudomboshava neStandard yomwe kuSouth Africa. Tine vana vaviri, mumwe mwana ane 7 years, mumwe ane 5 years, mwana ane 5 years ane disability yainayo, wari kundidzinga nayo pamba. Hana chandakatadzira murume wangu, nemurume wangu ndinomuda. Pamusoro yebambo wangu, pamusoro yevedare, ndakauya nenyaya yangu kuzomangarira Amoni Mpanehari. Amoni murume wangu, ari kundidzinga pamba, ari kuti hachandidi. Takavaka musha tese, tine musha kuno kuZimbabwe kuno kudomboshava neStandard yomwe kuSouth Africa. Tine vana vaviri, mumwe mwana ane 7 years, mumwe ane 5 years, mwana ane 5 years ane disability yainayo, wari kundidzinga nayo pamba. Hana chandakatadzira murume wangu, nemurume wangu ndinomuda. Asi kuti iye anoti kusvondo kwaanoenda kunonzi kuti unzi uri murume chaiye unenge wakaroora mukadzi Mandara. Saka iye anoti anoda mukadzi Mandara anomuzvarira vana vanofadza Mwari, vana vakazvarwa nemukadzi wakaroora asiri Mandara, havasi vana vane ropafadzo pana Mwari. Ndo chikonzero changu chandakanga nacho kuno kudare. Akatsva mumwe mukadzi akamisa mumba mangu akashandisa nhumbi dzangu nomukadzi wake vachirara pamubhedha pangu. Ndikamubvunza ngati ko chirudziri chakadai, sabhuku wedu ndikamuudza akati hakuna chivanhu chakadaro ambuya. Iye akandiudza kuti pamba panapa pachina nzvimbo yako. Kutaura kunoku ari kutogara nomukadzi wake mumba mangu, vashandisa mubhedha wangu, vashandisa midziyo yangu kuSouth Africa. Pamba pangu kuno kudomboshava akatochera foundation ye2 rooms yaari kuti imba yemudzimai wake ina handichina nzvimbo pamba ipapo. Asi ndichisangana naye akanga asina musha. Musha uyo takavaka tese. Amoni Mpanehari. Urikuzwa zvikusana kuwana Precious enyivenge. Wanguma. Taurira dare kunoti tinazvo. Pamusoro wemambo nevose vakateerera. Ini ndinonzi Amoni Mpanehari. Bepa randinaro panapa mambo. Ndakaroora mudzimai wangu. Takasangana kuSouth Africa ndokwatigara tese. Saka tichigara tese ikoko takatenga stand kwetinogara kuPretoria. Kuno kumusha tanga tisina kugara, ndakachengetwa kumasekuru. Saka masekuru paakazoti tofana kudi kuwana kuinda takura, ndakaona kuti tofana kutsvaga kugara namai vangu, asi mashoko aingotaurwa tiri kuSouth Africa. Saka takazoita mhindu dzokuti tiwanirwa pokugara kuno kudomboshava. Ndataura nemuzukuru wangu anova ari muno vatitsvakira pokugara. Akati sekundataura nemasabhuku kuti mudini muwane pokugara, kureva kuti ndini mukomana mukuru ndanditotarisa mai vangu kana kuti nevanun'una vangu vanonditevera. Saka tiri ikoko nemhaka yekuti ndandichivaka pamusha paataura kuSouth Africa kuti tine stand, ndobva paita nhau dzokuti tofanira kubva kuSouth Africa, nhau dzemapepa dzanetsa. Ndopandakataura namai vangu ndikati ndozvatakadzingwa nasekuru, tinoenda kupi tichibva kuno. Mai vakati unonga wafungei nekuti wakataura nemuzukuru tatitsvakire pokugara. Kati ngatichitovaka tikawana 2 rooms dzekuti tibve kuno tionapo kundosvikira, nokuti kumasekuru hatichaindi. Mai vakati ashuwa ndizvo, vakandipa mari panguva yezvishuwa. Indaiva nemari, asi kuti mai ndo vaiva nemari yakawanda vachindipa ndichiuya kuno ndichizovaka pokugara. Ndakavaka 3 rooms mambo, asi ndichiita process yekuvaka mudzimai wangu tiri South Africa ndopakatanga kubvunza kuti noitire mubatanidzwa wokuvaka namai vako. Ndikati aiwa, iyi inongori procedure yekuti sezvo tisina kumusha tiwane kuti pokutangirawo. Akati izvo zvandizvidi. Akati haupongutawo zvidi nokuti hatisati vanourongwa hwekuti akundogara kumusha, asi ndekungoti mai vakareka basa kana kuti isu tikabva kuno tiwane pokundogara. Ndakangozoita zvenharo kuti pamba pavakwe nekuti ndakaziva kuti ndini ndichazosvoda mangwana kana ndisina pokugara. Hava ndatsvaka zvimaterial. Kutaura chokwadi, mai vakandipa mari yakawandisa yekuti ndizovaka pamba ipapo. Ndapedza kuvaka 3 rooms ndopatakazoona kuti mai vakaupa mari ndevapa vari muno mudare mambo.
mai wako wekubereka ndoakapewo mari ndizvo ndoenderana enderera mberi. Saka papera kuvakwa ndobva ndazoona kuti January uya zvakangozifambawo zvakanaka kuti hatina kuzodzingwa kuSouth Africa nenhau dzemapepa. Ndakabva ndatora mudzimai wangu ndichinda kumusha kuti hatine mwana aida kutanga grade 1 ichokwadi tine mwana umwe anorwara mudiki. Ndakamuisa kuno kumusha ndobva ndatora navatete tikatoya navo ndikati ndopana pamusha patakugara kana dzimba dzikazokura tinongosheya kana kuti ndikazowana mari tinongotsvaka kundogara mudzimai wangu asi pose ipapo mudzimai aingorwa. Saka indakazosara kubasa mudzimai ndiye akauya akazosara akagara pamba vatete ndobva vaenda iye ndobva asara pamba. Mashoko ese anotaura sabhuku unomaziva kuuya kwedu nekugara kwedu. Saka takapedza gore ra2023 randakamuisa kuno mama. Uri kunyanya kutenderera. Ndoda kuenda pane nyaya chaiyo. Wakateerera pressures achitaura. Ndoenda pane muzongozongo wacho pakuti iye agara pamba ndaimutumira mari achichengeta vana pamba. Ndopandakazouya kuno ndoti nini ndizoona mhuri ndopakatanya kuti ndodaenda kuchikoro. Kati undoenda kuchikoro inanga haina mari izvezvi kuti uende kuchikoro kana ndikaona unodi unoenda. Ndopakati ini mai vangu vati ndine mari. Kati mai vangu vati une mari kuenda kuchikoro. Wanga uchidaenda kuchikoro eka kuti unotori neurongwa hwekuenda kuchikoro mai vapinda papi. Saka ndopanopinda nyaya yekunzi kuchechi kwanoenda kunoparidzwa zvaasingadi. Amene pfungwa dzake kuti akafungei ndopato ndofanira kuenda kuchikoro. Saka ndakabva ndaona kuti mudzimai ada kuenda kuchikoro nenzira yandisingadi. Ndobva ndafonera mai vacho. Kati mama ndanzwa mwana uya achisondaenda kuchikoro. Zvomuri kuronga ina handisi kuzvifara ndichaputsa musha wangu. Saka mudzimai ndamudzivisa kuenda mambo. Akati nezvomusha handichadi ndobva asumuka akaenda kumasvingo nevana. Aenda kumasvingo nevana pakupesana kwedu. Taida kutaurirana sevanhu vatorambana asi ana asina kubvisa ibhupuro. Ndoraiti ndokumbira ndipe bhupuro ndokumbira ndipe bhupuro. Ndikatuma sekuru wangu musha kwake akasvika vakashaya vanhu pamba pavo vakamutsvaka kuti toona ani muzokutibetsera nenyaya yako akavadzinga. Saka ndakazotora munin'ina wangu mama nokuti pamba pamai namai tose chinda unogara kumba nokuti hakusisina munhu kunokudombosha pamba pangapinda vanhu vakapasa. Saka ndatora munin'ina ndamuisa ipapo ndobva akadzoka kuchikoro kwake. Kuda pano vakamuti musha utorwa kuti kudii ndobva adzoka. Saka adzoka ipapo ndobva anoti kana asvika unoza bamunini kuti pamba pangu panapa ibvai pano. Bamunini kuti mukoma ndo akatiisa munofanira kuzodana namukoma. Inde ndisipo ndopotanga kutsvaka mapurisa. Mapurisa anaye achirova munin'ina wangu pamba achisunga vana vatete pamba. Amene zvaanenge achivaudza. Saka indakazodana ndikanzi chiuya kuno nemapurisa because uzotsanangura nyaya yacho. Ndobva ndasvika kuno ndaenda kupolice station kandobvunza nyaya yacho ndovanditsanangurira. Asi ndichitova munzira kuya kuno anga atomhangara kukoti. Sabhuku vamupedza kutaura naye akati handichati zvemadare emumusha handibetseri. Saka ndangosvika ndichienda mukoti. Koti ichitaura kuti mudzimai uri kunetsana bamunini pamba pake. Koti ichibva yanzwa nyaya ikati endai munogarisana zvakanaka. Tichitodzokera kumba. Ndipano mama. Akanga akwira kudare kuti ndarobwa nabamunini pamba ipapo. Saka koti yakazosvika. Actually mapurisa amusunga uyu. Asunga munin'ina wangu aenda naye vakasvika vaona kuti hapana nyaya vakati endai munogarisana. Kudai mupfungwa dzake kuti mapurisa achangodzinga vanhu pamba. Ndobva auya kukoti nesame issue. Koti kaya yakati endai munogara zvakanaka hapana kudaridza kuti kudzingwa kwevanhu. Ukumbira madetails emusha wamunawo musha makazvosai. Madetails mapepa kana kuti. No. Makawana sei musha? Muri anani musha makazvosai. Inini muzukuru wangu ndiye anodzidzisa kuno kwashoma. Saka mukutaura kwandaita naye chingotsvakawo pokugara. Ndiye akazonditi ndataura navakadya usai. Ndobva tazowana kugara ipapo. Ndiwe musha mako here? Wakawawana kupi vana? Ndati vavira kutotanga kutovaona ndiogo nerandilasi. Watanga kuwaona gore rino? Munhu andoziva mukomana uyu. Mukomana uyu anoshamwadzana nemwana wangu. Ashamwadzana nemwana wangu ndokukurukura. Vakurukura ndobva varatidza kuti ndozvakazita zvinovape nzvimbo. Akapana nemwana wangu. Handi unodziona zande ichitaura dzenyu dzenza munozoona kwadzinozoenda. Ndati munozoona kwadzinozoenda nyaya dzenyu. Mune muchidzita muchitamba ashamwadzana nemwana wangu.
azenga azodai iwe siya munhu nenhamo dzake uchengete ivhu iri handiti musatakure matambudziko evanhu muchishandisa ivhu seko muchishandisa ivhu kuadresa maproblems evanhu andizvo zvataunganira pano but tarisai kuri kubva nyaya matangiro amunenge madziita nekwadzinozoenda makatenga stendi musha makadya usavi ndizvo handiti iwe wakagara nemudzimai wako kubva rini iwe mudzimai wangu ndofunga makore atagarisana anokwanisa ita 9 kujoni negore 1 akazogara kuno ari ega pandaiti kuti kana ndikakwanisa neni ndichisiyawo zvokujoni ndiuye kuno ndo zvandaimurambidzira magarisana kwe9 years hanzi nemudzimai wako iwewe wakati chechi kwandaenda uko zvanzi kuti unzi uri murume unofanira kuva wakaroora mukadzi mhandara kwete inini mama imharidzo yaiparidzwa tose taenda kuchechi kwete ndoga asi kuti zvaiparidzwa zvakawanda zvinoparidzwa kuchechi asi iye hazvina kumuitira zvakanaka zvisina kumuitira zvakanaka mambo sematauriro aita kuti kwainzi murume unowana musikana mhandara kana kuti vana vanozozvarwa ipapo vanenge vakanakira Mwari imharidzo iyi isi totaurira namba medu akamboona Mwari akaudzwa zvakanakira Mwari ndiani ndosaka ndangoteva mharidzo mambo asi toitaura aiwa ngataure zvemharidzo idzodzo dzamunoparidzirana idzi akaona Mwari akaudzwa zvakanakira Mwari ndiani tose tiungovavarirawo mambo mushoko rake saka kana muchivavarira tiregai kuisa mashoko enyu parurimi rwaMwari ndizvozvo ko Jesu zvakati wewe tsvaga murume uroorwe kuchifeve chachiri mhandara Jesu zvakati kuchifeve tsvaga murume uroorwe changa chiri mhandara angasiri mhandara regai tisanyanya kuti tikachitendero handiti tinongoti adzimai enyu vazotaura kuti makazorora mumwe mukadzi amakugara naye pamusika pemharidzo yechokwadi mane mane mumwe munai hatisi chokwadi seka ndinde ipapo baba ndokuti akasanditeerera ipapo hazizogoni kubuda nyaya yatuvisa chitendero hadzisi dzechitendero asi kuti adzimai enyu vabva vazoti makwadzinga pamba handiti pamakavaka mese makatsvaga mese imba mamutitsanangura mamutsanangura kuti pamba apa ndepaamai chaibatsirawo vakaamai mapepa acho ni estendi ari kupi ari kutamai ndo pana ndichitsanangura kuti mandimisa baba handisi kuti tinongwana saka ini nekuti handisati ndatopedza kugara kuno zvakanaka nditi tatisina kutopiwa chero mapepa acho chero kuziviswa masabhuku mudzimai ndiye anga aripo ndichoti kana ndauya tokuita process yainoti vakandiudza kuti tikuzivei mofanira process iyo mudzimai ndopototi ndotoenda kuchikoro akabva atosumuka mumba akaenda kuchikoro iyo yainge slipu yekutera saka mudzimai asumuka akaenda kumusha kwake mai vake ndavaudza kuti muri kuputsa musha wangu akabva aenda kumusha kwake saka iko uno kumusha kwaanogarawo handitozivi kwaanogara nekuti unobhadhara chikoro wachona ndiani kana kuti vana vangu vaakatora akaendepi navo handizivi ndo paanoti kudana awana mukana unodzoka otanga kurwa nevaya vatakasiya pano achivasungisa achipota mumakoti uyo anga ataura mudzimai ataura kuti takavaka tese imba iyo stendi yedu handiti imimi nhate yamungotiti imimi kuti ndeyamai handiti dai zvino zvinhu zviviri zvikurwisana panapa dai matombokuta beka kuti ndine asistendi yangu ndeyamai mukanda nazvinaitosiyangu mambo mutomuridzi wayo ati ndatongomufonera ibva kwaanogara kuharara achitouya pano padare handitorina chemapepa acho ivarikutengeswa masitendi handipatwa zvimaagreement kuseo nechi kutoratata nditorina pepa rachena ndii inyaya kuti handisati atozvipuwa kutozviite zvipo ava vanhu vakatanga kugara mumusha menyu rina amai ava ndindivazive watowane 1 year uchivaziva hazisati rasvika ava amai ava hazisati rasvika hasati rakwanisa gore ndati ndaibva kustendi kwangu ndichitokwidza kuenda kuraini ndopandakapfuura nepamba pavo vakabva vatonditi mirai ipapo ndikandamira ndakati vakabva vati ndanchikumbira ndoda kudyara ndachikumbirawo mugano ndopandakabvunza da mugano ndimani
ndokwanda kubvunza kuti ndimani wakati handisi takatengeserwa fanira zvakamira so ndikati no imani ndikuzivei tichitaura tiri vaviri namaya ndikati aina ndikuita sei handikuzivei ndaiziva uyoyo mukomana uyo murwira tichoutsatsa ndiandaiziva ndiyati murwira aishamwaridzana nemwana wangu saka mwana wangu ndiye akatengesa nzvimbo iyo vachitengesera namurwira handisiri ndakatengesa ipapo saka abhozi nyaya yauya kudarika ihomestead dispute hani ndizvozvo yauya nevaviri ava ndizvozvo saka isusu toda kuti tinzwisise kuti homestead iyi ndeipi iripo here homestead vanayo here homestead iri kuita dispute inini ipapo handichazviziva maipamusaka pokuti inini handinambobviri ndambotaurawo nango nendango yemunda pakavakwa here pane musha here paipapo imimi muchigara mumusha munoti ndewani musha pakavakwa munhu akavaka ndeuyoyo ini ndakati nyaya vanga ndida kutaura handiti ndakati ini ndichiya kunoku murume wangu atikaenda kuna sabhuku akasvaka nondidrovisa kuna sabhuku ndagara pamba ndikaenda kuda kuratidzwa mugano kuda mapegi saka ndaiziva kuti mhuri dzakatengesera ndibaba ava ndomhuri dzodzondoro ndobva ndavaona vachienda kumunda kwavo baba ndokumbirawo mugano vakati aiwa ndigoni kuti ndikupei mugano nokuti wandiri kuziva sofa muzukuru wenyu nokuti ndiwandikatengeserana naye nzvimbo ineyi muzukuru vakati fonderai muzukuru wenyu ndanotamba nawo vandafondera kamurume wangu ndikati nawe iri kuno kuvati havagoni kundipa mugano kusara kwekuti muzukuru aita sei auya vakatotaura nomurume wangu paaudio parodhi pangu handiti ndati nzwai voisi iri kutaura murume wangu achikumbira kuti baba ndaikumbira muradzi mukadzi mugano tichisa mapegi handiti avakati vanga muzukuru zveshuwa muzukuru ndakamufonera muzukuru akauya kubva kwashuma muzukuru auya akafondera baba vakasvika panzvimbo muzukuru akati baba nyaya kanga yakaitika shuwa tikatoresva sevana asi ava ndo varidzi vestand achibvira ini kuna baba baba akati kana wandinrodusa kwauri waita hendova yakanaka ambuya chitora mapegi enyu pandapinda mbani pandatora mapegi angu baba vachindorora mapegi pastand pangu ndo nhau yakaitika and it was last of last year because muzani nyaya yatutaura panapa tutaura zvehomestead isipo zvachose because chinhu chekutanga dare rino idare riri pamutemo handiti saka homestead yamutoa nezvayo iyi yakauya nekuda kwemutemo upi homestead yakauya chirudzii tikutaura dare rino idare riri pamutemo saka kana tichitaura zvehomestead dispute tofanira kutarisa zvakare kuti zviri pamutemo here zvinhu zvamutoa nezvazvezvo kozi tinenge tichitosimbisa zvinhu zvisiri pamutemo tichitoti mugamuchire kuti zviri pamutemo mouya mamati mambo makatonga apa ini ndichitonga zvinhu zvisina kana mutemo wazvakateedzera because nyaya iri panapa hanzi homestead dispute saka ndati to start with imboripo here homestead yacho zviri pamutemo ndidai iripo here homestead zviri pamutemo inini ndingati pakutengeserana kwavakaita nemwana uyu ndiandoziva pindura mubvunzo wangu hapana regai tingotsaurana zvakakadzokera mukadzokera akana zvakanoreva panyaya iyi inonzi development level council zvokuti kana munhu aikusona bhutsu panopatawo zvipanakwa regai haiwa ndikutaura zvepanibvunzo handiti inonzi development level ipi ishi inongobhadharwa chero nemunhu agara munzvimbo chero masitora wanayo iyo vana kana musha handiti haina zvainoreva nenyaya yemunda akangatsamba imari yekuti tigere munzvimbo tikushandisawo maresources emo tikukontribhuta padevelopment yemunzvimbo mupi imomo hakana zvakanoreva kuti ndine muridzi wemunda kana ndine chii mutero wokugara kuruzevha wokuti budiriro ifambe makaenda kuna vatosona bhutsu apa kana kuti vari kutota zvekupesa vana tokuti mazisiri tupi itotutu idevelopment level haina zvainobatsira panyaya yemunda daingoti kadzokere ngazvakasira kuna nyaya yatakaunganira ida confirmation yekuti timbori nayo here homestead yacho ende kuvapo kwayo kuri lawful here kana kuti kwete because dispute iri pakati pavo ndeye homestead hani ndo dispute yavo kapa yekutaura kuti musha uyu ndewani uyu
and then bepa ratinaro rinotaura nezvemusha panapa hatina kana chatinacho. Saka tinoziva sei kuti tiri kutaura zvemusha uripo pano isi tisina kana chatinacho. Nazo manga makabatanigini agreement useo ndonesta remunhu agreement useo ndozviri kuitwa nevanhu kunyange zvazviri pamutemo handiti nonhatati ndiani muridzi wachoni tobudzwa bepa reagreement uchini seo ndaronza pamapepa ndovamakabatapo. Ini ndo yangaitwa nyaya yangu chaiyo mambo nokuti andikwirira iye ndakazokwirawo nyaya yangu inotova iyo chaiyo iyo yaakashandisa kuuya nayo munomu haitosiyo nyaya iri pakati pedu. Saka ndakazokwira yangu ndichiti kuda ndikapira mambo vangandibatsira. Aiwa asi homestead dispute mumusha mega mega munhu panopiwa nzvimbo ane bepa yanopiwa kunyange patengeserana kuroda akatengesa wachoni handiti aifanira kunge akanyora tsamba yondatengesera kachoni handiti poitwa zvemaagreement seo nemaafidhavhiti zvinoitwa zvezvisapo handitizvo dai nhasi kuti musha dai kuti musha ndiwane nhasi unoka dai mapepa angoiswa papi angoiswa panotaurwa kuti munhu ndiani yangu mambuyo yazoita kuti auye muno mungadibetsere ngataure nezvenyaya mudare. Inini pamusoro imambo inini panyaya yekusabuda kwamapepa eagreement ofuseo chazoita ndiye kunokuna kudare nenhau yangu inokuzwa kuti pamba ndepangu ndinotova namameseji eproof ekuratidza kuti zvaizvezvi vatori muprocess yekuda kuchinja zita paimba iyi kuna achona nemapepasi namaodhi andigona kuplaya dare richizvinzwa zvechitsotsi chiri kuda kudoitwa zvaizvezvi ndosika kuti namapepasi eagreement ofuseo asina kuiwana kuno kudare. Ndinawo mameseji andigona kuprova padare ndinayo audio foni yoiswa apo dare ronzwa zvachina zviri kuzama kuitika ndosaka mapepasi asina kuuya nhasi mara. Taura tinzweyo. Pamusoro imambo ndokumbira kungotaura mupfupi. Nyaya iripo ndeyekuti ini ndiri muzukuru wambuya ndiri muzukuru wasekuru nambuya. Ini ndini ndakatenga nzvimbo yekutaura. Ndatenga nzvimbo iyi ndaishandiswa naambuya nasekuru. Ava ndichangoti nasekuru nekuti ichi ndenjiti chimuhwani mukadzi murume. Sekuru nambuya pane nguva yakanzi kuSouth Africa kwakubhanwa maforeigners. Ndo pavakatumira mari vakati titsvagirewo pekugara nekuti kumasvingo kwataimbove hapana pekuti tichadzokera. Saka inini ndo pandakazoendawo kuna Shelton mwana wababa apa kuburikidza nekuwirirana kwandinoita nemwana wavo anonzi Tatenda Muchenji. Ndobva ndanovatengera ndapatenga vakatumira mari yekuvakisa asi kuti nditi vaitumira mari akatumira mari ndiani yaiuya kuburikidza nasekuru. Iwe pawakanotenga wakapiwa mari nani? Nasekuru ndo vakatumira. Asi pavaitumira chinhu chavasina kuvanza kubvira pekutanga ndechekuti muzaya inini panapa handisi kuita ndoga nekuti mari yangu inini ndega haikwani kuti ndivake imba. Saka ndabatanidza namai. Anobatanidza namai chirudzi iyai nemudzimai wake. Lasi ndasingatozvisi. Handazvandakubvunzeni. Anobatanidza chirudzi naamai vake iyai nemudzimai wake. Nekuti ivo vaiti uyo achivaka imba handanovaka neuyu. Sei achivaka imba neavo? Inini ipapo mambo handigone kupapindura panoda ivo vari vairi kana kuti vari vatatu. Nekuti ivo chavakazongoita ndechekuti nguva yatapiwa time frame 31 December papadhuze zvekuti tinonyara kubva kuno kuSouth tisina pekusvikopiti. Ende inini chakaita kuti ndizvibhilivhe kuti vanhu ava mubatanidzwa. Ava mbuya vane over a year vachigara kuno. Havana a single day murume wavo anouya from time to time. Kana vakanditi handi tinoita hand over take over yemapepa. Pesa apa vanga vakanyarara asi hand over take over muchibva kuti muchienda kupi? Inini ndichivaisa ndichibvisa zita rangu ndichiisa zita ravo sevaridzi vechi. Saka pari zvino kuti mapepa ari muzita mako iwo. Mapepa ari muzita mangu. Saka inini chakaita kuti ndifunge kuti vakangonyarara chikonzero chekuti mbuya vakatozosvikawo svondo rinoyi. Ndo zvaingove mupfungwa mangu. Imambuya mimi munopinda sei pakatapa? Maita mambo pamusoro yekuti ndinotaura. Inini chakaita kuti ava vanhu havana vangwa. Inini ndakatoda kutenga stand muZimbabwe. Ivo vakatoda kutenga stand yokuSouth Africa vakatokubvunwa nemuzukuru wavo. Ndobva ndabvisa mari yangu
mwana wangu ati nenokungozosvika kadakudamukati zvimamira sei ndoisowo mari shoma ndiwana kokutangira mama kusvikapo ndokubvaisa mari yake shoma mukati momumo ndichivaka mambo obvaisa mari yake pane yenyu imi mamusingazoi kuti mwana wenyu ane mudzimai ndinotiziva ndinotitirana nawo ndobvasivo vanhu vava saka pamaisa masanganisa mari yenyu nemwana imimi muchiziva kuti mwana wenyu ane mudzimai maiitei ipapo ndozvandoda kutsanangura ndaimakoniteroso saka vanhu ava vakabva vatanga kutokonana nenini vakapopotana neni vapopotana neni ndobva ndati muzukuru nyepa ndopana vakundirwisa vanobva pasei ndokuvadzosera mari yavo mwana wangu ndakamudzosera mari ndikazoti anozviziva ndokunga mari andasana kuvadzosera i2000 saka ramandida kumutorora pekugara ini ndakavati vana vangu ngavagare ndingarambidza vana vangu kugara pamba pangu eri ndisipo handizivi kuti nyaya iyi muneiona sei nokuti ivo vari kuripota vachiti pamande pavo pamusoro ini vane vakundisiya kunhu inobva ndadzosera mari yavo yakawanda ndakana ne2000 zokuti imba iri kuita sati vafa vati varwire imba yavo yekusauth africa kuti ndandigari pamba pavo handisvikipo saka ina handisinawo kusvikira here mambo pamusoro emambo ndine mbengu kusouth africa zvotaurwa navamwe nezvindinopokana nazvo mashoko amama ndine mbengu kusouth africa nomurume wangu takatobvisa mazen'e edu ose paimba iyoyo namawindo ndikatoti mwedzi wese chigara imba isina denga isina mazen'e nemawindo titizovakamusha kusouth africa izvezvi padenga remba yangu mukanokwirapo mazen'e aripo anoratidza kuti haasi mazen'e manyuwani akadomboshanda noti kamabvisa uko chitauzo vakakupi kuzimbabwe ndakabva kusouth africa gore rapfuura vamweni vanditi ndiri muroi ndichiya pamba pangu dai ndakanga ndiri muroi ndaizouya here pamba pavo ini ndakatenga imba yangu nomurume wangu nemba yangu iri kusouth africa izvo ndingakupulera emaaudio avasingazivi kuti ndiri kutotumirwawo nedzimwe hama dzinondida izvezvi zvogona kuvashamisa zvezvavari kutoronga muno ndine maaudio andogona kupulera aripo anzwi vachiti pai pamba ipapo patengeserwa naamoni ndisingazivi apa ndakamaisa ndakado ende nditoshamisa kuti wakuda rese notakati handitongwi nachief mameseji ake ari mufuna nachief anoti tonga handipisai play audio tangirai mameseji ayo nabasa verengai zvese zvindipulay mameseji ayo mugona kuti panopinda vamwe nerestarawo pastand iyoyo muplay maaudio ari ipapo muchimateerera zvakanaka pane ne4 minutes andoda kuti muteerere ichitaurwa ipapo yakarekudwa 4 minutes ndoda kuti vateerere 4 minutes yakarekodhiwa yanezuva vanze zvakataurwa paaudio iyoyo kuwana mapepa eownership nhasi asingabudi amapepa anogona kundotorwa ndovatachabvunzwa kama ndiyanguva iriaudio yaibva kunani uyu murume wangu aitaura kuti ndamuti ndichaenda nenyaya kwachief ndopaiti hana machief anondipa sadza anonditonga ndiye aitaura ogadya usaviwo bizimusva mako tipedze nyaya simple vese vadzorere mari dzavo vabude mushambidati mundibetserewo mambo iye homestehaisiyo nyaya uya nayo muno nyaya pamusoro munganditambidza foni ndoda kuti munzwe nyaya yeownership yandoda kuti muone nezvayo kutitambwa aya madhiri enyama aita ari kunze kwemutemo saka inini maoda kuti ndipasise madhiri enyama ari kunze kwemutemo manje ndoshanga ndozvipidza mutemo pai aplazi mukangowapasisa chiti makanya zvose vakatenga stage akanga ibhadhara mari akatenga iri muzita mari ndikuona zvangu hapana nidhi yesikolo munozvitsetsva handiti
precious. Saka arikuru varikuti huya iwewe muridzi muri bhizi kutakura vanhu vasina kana respect kana one zvayo vanouya vachititanangira mumusha medu sezvizvi zvakaoma mureza toramba totisiregerai zvamuri kuita izvi hamunzwi tosvika takuudzwa kuti ndakagara pamusoro pemari yangu wagara pamusoro pemari yako unoita machina mhora dzorerai vanhu mari dzavo vabude mumusha makadyiwa sa unzwa here dzorera vanhu mari dzavo vabude mumusha makadyiwa sa kana vanotuka mambo wasamohills because ina handinawo ndakatadzira kama handisiri ndakakutengeserai handiziri ndakakutyora mutemo chamaa kunditukira chii chamaa kunditukirawo ipapapo homestead yamuri kutaura ndeipi apa yamakaita mutemo upi wamakashandisa kutenga homestead iyoyo ari kukutuka ndeuyo ari kuti nokuti wadire kuenda kwamambo ike zvino ari kuti dzingapamba nevana vangu ndemwana nedisability 5 years pambedha pangu ari kushandisa nemukadzi wake izvo kutaura kudai mukadzi wake unotovamupa mangu kuSouth Africa kwaari kugara ike zvino ari kudzingai nemba ndakaona hembe dzangu dzakazadzwa masaga akaipa masaga achiti pamba ipapo ndisuduru saka izvo zvino zvacho zvandoti mukadzi wake une mukadzi wake pambedha pangu saka madii kuita dare renyu musiri pano saka ndonhau yandakayogomangara kuti nokana ukandidzingapamba ndine mwana ane disability ndine vana vaduku iwe ndowada kuwana mudzimai wako oti iwe usiburuka panopamba pavapo mudzimai munyuwana ndoenda kupi nevana vake taura tinzwa asora nemamai bcause imi mji makatoita zvisina kwanaka zvokuita madhiri nemwana wenyu makadii kusiya vachiita zvinhu zvavo komazenge angu makadzosera kunani mama taura tisambe mambo wangu tiri vana venyu uye takatotadza asi mukutadza kwenyu chaitongokumbira tsenyu nekuti zvazvinoita ndezvekuti ini kuvimba kwangu ndekwekuti vanhu kana vatombovaka zviri nani kuti murwisani muchiwedzera dzimba dzamavaka idzodzo pane kuti zvishoma zvacho zvamuinazvo motosvika pakukwidza kuuya kwamambo kuzobvutidzana tarisai muone kuti inini pandiri panapa ndinogara kutsatsi bhazi redu na7 rinenge raenda pamwe pacho wanonoka ndanda kutoti taane pekupinda kumba kwaana sekuru nambuya zvemadifferences avo ini ndimbuya vangu ava ndisekuru ava ndimbuya handiti saka pazvishoma zvacho zvatiinazvo inengokumbirawo mweya wekuti tive vanhu vanoda kuvaka kwete kuputsa ivo mbuya vatori nevana vairi vavari kutaura vaya asi vaine vana vairi kudaro hazvinakidze here pari pamba pavo vaberekikuzvona kuti hapana homestead ava vari kuclaima kuti nyaya yamhangarwa hanzi homestead dispute handiti between Amon na Precious handiti then tiri kukurukura homestead dispute between Amon and Precious amai vacho bva vati homestead yavari kutaura ndakavadzorera mari yavo hazitaura nemi ndinyararirei wanzwa saka homestead ichazosara iine ava ndeipi then kana zvadaro Amon anenge achigutsurira musoro nekuti ari kuti ndakakudzorerai mari ndamai vake ende inogona kunge iri nzira yarongwa naAmon namai vake kuti vadzinge muroora urikuzvinzwa izvo saka kana Amon achironga madhiri naamai vake kuti iwewe kuti zvikurerukire kudzinga mukadzi pamba ita kuti imba ndeyangu toziva seizvi ndosaka ndati imi mamai muri kudeya muri kuziva kuti mwana wangu akaroora nemudzimai wake asi muri kupa mwana wenyu mukomana muchiti tenga musha wake nemari yangu mari yamai inodei pane vanhu vane imba yavo saka munhu ari kuda kuraswa apaka pozi nyaya iyi payatangira yatangira pakunzi zvakanzi roora mukadzi mhandara ndokuti uzori murume handiti ndopatangira nyaya murume ndokubva anotsvaga mhandara yake ndobva aroora handiti vakamupembera musi wa6 December musamudairai musikumhanyire
apo mukadzi uyu azvara vana ava vari kunzi ndo vanodiwa naMwari. Uyu ane vana vari kunzi havadiwe naMwari uyu akunzi totsvaka nzira dzipi dzekuti timubvise. Ndo zvakaitika kapa. Zvadaro kuti zvitirerukire kuti timubvise, amai itai kuti imba ndeyangu, kuitira kuti mukadzi uyu asara asina imba. Amai ndobva vati nini ndakabhadhara vana ava mari yavo. Saka zvoreva kuti kana amai vakabhadhara ava vaviri ava vasina musha kava. Asi kana ava vaviri ava vasina musha ava chii chichaitika? Vachabviswa, asi mukomana achadzoka nekuti ndamai vake. Handizvo here? Saka the person ari kudisadvantagwa ndianapa? Ndianaka ari kudisadvantagwa? Saka tageti apo ndopata pabviswa hozi yakatangira pakunzi roora mukadzi mhandara. Handiti uzvare vanhu vanodiwa nani naMwari kuti titi uyu haana basa. Tabvapo ndobva aroorwa kamukadzi uyu. Ezvino zvaakuda kudza achibviswa akati kuti ane vana vasingadiwe nani naMwari. Tomubvisa sei pamba? Amai tengai imba muti pamba ndepei. Saka yobva ashaya basa. Uzvinzwa here kadhikausai? Ukudzinzwa tsorodzera? Ndakateerera ichokwadi pamusaka pekuti inini amai ava vari kuota kuna baba mbiki. Baba mbiki akabva ndisvikira ndiri panhamo. Akabva anditi ndo nyaya yauya kuna amai ava achiti havasi kuenda nemurume wavo. Baba mbiki ndikandavapindura ndikati honai zvandiri panhamo ndichafana ndienda kunhamo. Chidzokerai munovaudza ndoudza pawaposteri nyaya yavo ndiri kuuya. Ndopandazoona kuti handigone kupinda mumusha mevava ndisina kukonsulta upi handinozivawo. Ndopandafonera uyo mukomana uya. Auya ndasomubvunza ndikati ndine nhau yandakanzwa yakaripotwa nambuya vako. Yaripotwa nambuya vako. Handigone kana kuti kutaura nambuya vako kana asekuru vako ndisina kukonsulta iwe. Tichikurukura tiri pamba pangu. Ambuya vakabva vapfuura. Akabva ati ambuya. Ndikandati ngavauye kuno vakabva vauya ava vakabva vasogara pamuzi. Kana pakambokura zvakadiko newe kadhikausai? Mati pakakura zvakadiko pastand up? Panomboita kukura. Pakaita. Eka inokwana. Inosara mbichana. But 3 quarters. 3 quarters. Zvakanaka imbo kudai panzi. Panzi imbo kudai. Zvatuda dota kuna sabuka chikausai. Toda kuti panoitika nyaya dzakadai sonyaya dzeminda sabhuku must be in control. Kuti anytime akabvunzwa kunzi ndiana aita zvidhini, ndiana aita zvidhini, ndo ndimi mutariri womusha. Zvini ziso ramama. Ataisoro nyaya dzakadai dzizotinetsanetsa sabhuku muripo. Sabhuku maatopinda mafanira kutongotsetsenywa nhau idzodzidzi. Tichigara pasi chiongora nyaya iyoyi. Taona kuti munhu kana achisedza akusenzera vana nemhuri. Nyaya yese kana achiitarisa tizoipedza totarisa vana chakanakira vana. Tambuka kuti pane mwana akaremara pane mumwe mwana futi. Soda kuti amai ava ndivo precious handiti vagari pamusha ipapo. Vagari pamusha ipapo. Musha uyu mugarepo nevana. Uya urayama nohurema nemumwe mwana amunaya kutengeswa. Saka ukachikausai muona kuti musha uyu hauna kutengeswa kwakuvhomboitwa. Ava vachagarapo nemwana nevana vaone pekuchengetera chii? Vaone pekuchengetera vana. Nokuti pakuvaka pane mari yainzi yabva kuna amai yabatsirwa naamai. Iye Precious naAmon ngavabatsirana kudzosera amai mari yavo. Ndiye atotengesa pamba pacho uyu ndo zvatiwisa muno ini ndichitongotengesa kana ngatenzwa maaudio ndatakandatotaura sabhuka chikausari ndakadzosa kuna sabhuka chikausari kuti vachaita make sure kuti pamba yapari kugarwa pana rutengeswa ivhu remamambo chinamhora hariite sei hatengeswe kana pane zvakaitika kudhara zvakaitika ivhu hatengeswe mazvinhu zvakaita kana mamunepfungwa dzekutengesa ivhu madzibvisa mumusoro menyu ndinotoona pfungwa dzekugara mameseji akachitinga patengeswa vanhu anditogari naye maasisi pandogara zvatotaura ndo judgment kutonyorwa bepachagara ripo kana pakazotengeswa zvinenge zvakanyorwa pai tata vakuzonogara pava nevana vaichengetera vana papi vana vacho vanova vana vako vazukuru amai vapi
vazukuru vamaya hatitozipa anogara mambo munhu atogaripo pamba pacho hatitozipa anogara unoteerera zvitongwe makuudzwa instruction vakuzoteerera wozotaura later handiti manzwa izvozvo kana vamane pfungwa dzekutengesa tati hapasi kutengeswa vanhu papi vanhu ipapo vari kunopagarapo vachichengeta vana vaviri vataurwa vapi ivava izove nhaka yevana kuti vapi izove nhaka yevana ivavo vanhu vababa ava vazukuru vamai vapi vazukuru hapana munda uzotengeswa pacho tatarisa takaona kuti vakabvanzurana vanotambura vanhu patone mumwe mwana urarama ziri right handiti so sabhuka chikamasavi make sure kuti amai ava ndovamaunisa mubhuku menyu vamauso ndo vanogara papi ipapo hapana mumwe munhu azovatengesa pano papi ipapo ichava nhaka yevana vaviri vapi ivavo vamai ava vachagarapo vachichengetera vana vavo vapi ipapo nokuti pane mari yaamai ngavagare pasi vari vaviri precious naamunhu vadzosera amai mari yavo yeutengeswa hapana zvinhu remachinamhura hazvitengeswa rekandimbobvunza mbe mambo ini nyaya ndandakatokwira kuno ndeyekuti chandairamba kuti abve pamba kuti agare nevana mwana wewe ndorapisa futi ndini akabva pamba ndoyazvichiwisa kuno mambo handitozipa anotogara mukadzi rabasa rako iwe Amoni kuti uone kuti mudzimai wako adzoka pamba nevana uzive paari kugara kana ukamuramba kana ukadii asiziva paari kugara nevana vako amai vake maodhi amai vake avanondirekodhera ndiri kubasa nekwavanogara naye kuda maimboteerera vanototi munhu ari kumupinza chikoro ndiye wanoda kuti agare naye ndinawo maodhi acho kana mukanditendera aplewe vakadya usai maita basa pedzera nembudzi yenyu usaine apa musimuke mude panze zvapedza ndachikumbira zvinopedzetemweyo kuti vanhu vaviri ava ngavabvise amai ngavabvise baba ndati pavakadanana vari vaviri hapana ngari amai ava vakatopuwa introduction nemurume ava vakatopuwa introduction nemukadzi saka pakadanana vanhu vaviri ava ndovanozana vari vangani mhuri yekumukadzi nemhuri yekumurume udai pakati pevanhu vapo Haleluya. sakadati ava ndavadzorera mai avo mari yavo tamboti uyo asike pamba apa pane vana vake handiti ini ndandakatokumbira kuti amai avaaaita uyu murume nehama dzake uyaititauri amene amandipitesa ndakatovakumbira kuti ini namaitora hama dzenyu murume otora hama dzake moyateta round totaura aiwa ine ndikutaura zvandakataura izi kana pane dzimwe dzozotaurika amamwe matara handiti hostate dispute taipedza tati amai vagare nemwana wavo nevana papi nevana ipapo kana amamwe matara anozotangidza mamwe matara aichi chikumbiro mama ava mai vangu basa ravo ravakatopera nditi vavakatoya kumusha kuzogara vatobva pamba ipapo indini ndisingagari kuno mapurisa anga akati unosungiswa nemukadzi nditori ne3 weeks ndakauya ndigari pamba zvatongwa nedarando hazvinzwa ngazviimplementwe saizvozvo ngatichiregerai kuteerera dzimwe nyaya dzisina kuuya mudare tisatonga nyaya yauya mudare ndoyatatonga matongero ataita for the best interest of vana vako vawakabereka nemukadzi uyu and mwana ari disabled uyo ari kuda proper care ari panzvimbo handiti ibasa rako iwewe kuti uone kuti vana vako vagere pakanaka nemudzimai wako handimugoni mambo nditongere kuti nhasi kana mati anonogarapo handiti kana mati anonogarapo mambo handidi kuzviti ndopatobuda nditi asabuda pamba ipapo achidzokera kwaari kudzokera nokuti vhiki ichitopereka kuti nhasi tichibuda munhu asi toenda kumba ikoko saka handitizi kuti ari kumberi nhasi izvezvi ndoda kutaura nawe yamukutaura kumba kwako ndokwandogara murume ati hausi mhandara ndichakudi mukadzi wandowana uchange uri pasi pake nokuti akaperera ndikaudzwa vabereki vagare pamba ndakazonza munokoro ndakazonza kucollege wairachimucollege ndakamutora hausi mhandara
Gracias.